Magadi ama neshamwari nhasi tauya ku maximum prison kuti tizotaura nevamwe vevasungwa vakapara mhosva dzakasiyana siyana tichinzwawo kuti chii chakavakonzeresa kuti vapare mhosva idzodzo uyewo zvakare tichitarisa kuti zvavave muno mujeri zvii zvavadzidza kuti kana vachinge vabuda panze upenyu hwavo huzoshanduka husave hwavaita kare. Mukoma Magadi tiripo zviri Magadi taurisai zvenyu mukoma ichandere kutonhora singaita izuva racho handitika ini ndinoitwa tafumane mizitani munonzana ndonzi Ben Keshilungile Majoni kumushande kupi ndinobva paShurugwi Magusha mhosva yakakusvitsai munzvimbo ino ndechi ndiyemedha mungatitsanangurira kuti chii chakaitika kuti muzosvika pakuuraya munhu? Zvakaitika ndezvekuti inini ndiri munhu akakura ndakakura mutauni but ndakurira mutauni yemushurugwi ndakurira mutauni ndakakura ndine vamwe vandaitamba navo ava vanga vari vanhu vanga vari stubborn kana kuti ndo vanonzi mushurugwi ndo mabhuru vanoita zvekutema vanhu nemabhemba nekutorera vanhu mari dzavo vachiita saka ndakangokurirawo mazviri ndobva ndatanga kushandawo nevamwe ndichikurawo navamwe but inini ndiri mukukura kudaro ndichazota vamwe vangu vandaifamba navano vanonzi masita vano vaCourage Shariwa Jebo Wilo naAllen naMadinda naIno anogara Magusha nemukoma wedu anovai Douglas Changira muchete naObet Mpandle. Madzikoma akati titinde kubasa taenda kubasa kumaini taenda kubasa kunonzi kwaBravo muWandare muShurugwi. Tasvika paBravo takasvika ndobva takumbira shift ndobva tapuwa shift ndobva tapinda pasi pemugodi madzikoma ndobva asarawo panze isusu vadiki ndobva tapinda mumaini but kupinda pakatakaita mumaini takaona mune vamwe vanga varimo varume tauya varume toita sei kuti tishandidzane tichirisana vaiva nedzimwe mhinduro dzavakapindurawo dziya dzekuti sekuti vanhu vachizviti nhonso tiri mabhuru tagara tiri mabhuru imimi vanhu vebhaka vafanira vana dhigoma gara muna basa isusu tisinechi tine basa tichitorira muShurugwi. Pakava neumwe aivemo anova anonzi DC nditsano kwandiri saka ini ndakanobvunza DC kuti naitsano muri kuti inini handichacherere kana kuti mukuti kudii svika imimi vanhu vemhari shongwe vanhu vekwaMupandla vhela hatitodi kuti munge muchichera vanhu vekumakusha hatidi kuti munge muchichera muno mabravho ndemedu saka zvinova zvakakonzeresa kuti tizova mukukonana zvokusvika mukutotanga kugwa but vanhu vatakarwisana pekutanga vakabuda vakaenda asi pavakanodzoka vawanda zvokuti vanga vanhu vanga kusvika kana ma300 something vawanda but isusu namba yedu manje tatiri vashoma bhozi tinenge tasvika zvoma18 but pa18 wedu paivewo neumwewo anga aripo anga ari mukuru pagrupu redu iroro anova anonzi Spencer Mukunzwa ndo atatapinda naye pagrupu revanhu navafana vangu vapinda pasi mukuru vasara panze. Spencer akanditi inini nickname rangu randaishandisa ndiri muShurugwi ndainzi Saddam Hussein. Saka Spencer Mukunzwa akasvika pakundibvunza kuti mufana wangu todi sezvo vanhu vatoenda panze obviously vari kudzoka kurevenge asi akangoti sevanhu vanga vakadhakwa kune inonzi tondoni hatinodana tichiti tondoni mbarure zvisimbi zvemambarure kana mabhesi aya takadhakwa singaiti but Jebo anga akabata pfumo ranga akabata inini ndakabata beura neColumbia but vanhu ava vakanosvika tonera ndobva tanga kutoshauta vachiri about tongoti zvima 10-15 meters vari kutonera vatanga kutoshauta dzimai matochi vachitaura mashoko echibhurubhuru echibhozero takasvika pakwati no imimi hamungatitaurire zvamuri kudii zvamuri kutaura because hapana pekuti ndingasiya mai vangu nasisi vangu kana kuti nevamwe vangu vandogara navo kumba vachifanenzara iwe wanditorera mari ndashanda mahwe iwe wonditorera nekuti unotori bhuru hakuna chinhu chine bhuru pasi pezuva chinhu chine bhuru chichocho asi vanhu ava panguva yatiri kutaura navo vaitori mukutouya saka vakati vakunosvika ndandine shoka about 75 meters away from the person electric shock vakanoti vakunosvika
zveshuwa ndakanoita own shuka riya shuka ndobva ndatanga kunova shuka neshuka riya saka zvakatika pakava neumwe hwani wavo anova ndiye akahondirova nebhiura rapa ibhiura shanu riya riya ndiye akahondirova nebhiura mashure mekundirova nebhiura ndakanoita kuti ndakatadza kuziva kuti chii chaakuitika panguva inei zvokuti pano pandanga ndakamira uku kuti ndichedhe ndichina kumashure ndawira muwinji uku kuti ndinde uku hakuendiki kumadziro obviously kwandiri kutoenda nako ndikoko kwavari kuuya nako ndokugona ndokwanisa kuenda nako uku kuchigumeguma hakuna kwava ndikwanisa kuenda but panguva iyi yanga yatova news kutoona zvokuti vanhu vese vanga vakutogwa umwe neumwe anga akatonanganawo newake chinhu chandakazongoguma kuziva chichiitika ndakazongoguma kuona anonzi Jebu anga ari sendiketi yangu nakareji vachinditi weka hokoyo Saddam mwana ndakanosumudza musoro ndakanoona bvumo ratosvika pandiri chibva ndakangonoswevha muchana nchinda pasaiti ndopa ndakabayiwa apa nebvumo riya pachidya chinosimuka ndopa ndakatemwa apa nebeura ndatemwa chinhu chandakakwanisa kuita ndichikuona kuti apa ndisina chinhu chandichakwanisa kuita kunze kwekutoti ndichitokwanisa kuti ndiwane kuti vanhu havandivhurire ndibude bhozi ndikaramba ndiri pano nyaya yekuti kandi kuti vanhu vachandiuraya chinhu chandanokwanisa kunoita nandine banga rimwe ratinodana tichiti tikunambira tepe rimwe banga riri pafilimu rarambo ndo randandakabata chinhu chandandokwanisa kungoita ndangoti kana vachindiuraya henyu mongotaurira vana vobheti nadhagi kuti stiri mufana wenyu tamuuraya pasi asi nyaya kana mandiuraya manditi mandiuraya weti ndakaguma kuva richitaurwa naRashi akanditi zviva zvokuti kwaistadhamu zviva zvakapera nhasi penyu pako papera hapasina upenyu tozviona mberi asi panguva iyoyo anga akabata rinonzi anakonda pane imwe simbi inonzi anakonda haivhikiki harina mamwe action yaunokwanisa kuita kunze kwokutotiza ndokuti anakonda isimbi inocheka zvese nekubara ukada kuivhika inongovhuna inocheka zvese noita saka ndakazongokwanisa kubata one ndakakwanisa kungoti kana muchindiuraya varume vachindiuraya henyu asi ndakufa nechi nehana ndo pandakatosvika pakubaya umwe wacho ndichipana apa pasasi pedumba ndamubaya semunhu angava pakumanikidzika zvinhu izvi handina kuzviita nekuda pandakaitwa including nesituation yandanga ndakatarisana nayo bcause ndakatoona kuti ndikarega kuita izvi achafa ndiani achafa ndini saka ndanda kutongokomita suicide kuti bheta nditongoita zvinhu izvi pandakanobaya uye achidonha pasi wano wacho pakanoda kunitema nebheura ndakanodzinga bheura riya ndichibva ndanomubaya panapa nekolambierera ndichibva ndabuda nekunokuseri ndichibva ndatosiya ipapo panguva iyoyo chiro tochi musoro yandani nayo iya ndandisina bhosi murima chinhu chandakakwanisa kuita ndechekutora tochi yanga nayo ndobva ndabuda but ndichibuda ndandisina power hana yangu pese pandaiveri ndanga ndangova munhu anga kugara ndichichekwa kuti saka inini ndatouraya vanhu kaini but nekuda kwesituation yanda ndakasarisana nayo ndakangosvika pangoti zvakafanana ndichisvika kumba mukoma wangu pamwe chete namai vakandibvunza mwana zvauri nhasi hazvisi zvandagara ndichiziva kuti ndizvo here zvaunosigara uri ati mama pane zviri kuitika handina kukwanisa kunge ndada kuti nditaurire mai kuti ndozvandaida bhosi ndakati ndikaudza futi mai ndicharohwa kana kuti ndichaitwa zvimwe zvinhu but ndakazoti manheru ndakati ndine hope dzimwe dzandakasangana nadzo mukoma wangu ndichiri kurota kuda ndakabva ndapepuka mukoma wangu anga atoziva kuti ndozvadii zvaitika achibva anoba munini imi musa kutopara kwamatoita emamurumu munhu matotiza nditofunga kuti panguva ino pamwe matowana kure singaiti muchitiza but ine semunhu anga ari chimudiki plus munhu zvinhu zvakaitika zvanzi zvakamboitika muupenyu hwangu ndainguti hazvina basa ndobva ndapuwa mari yayo ndikatiza ndikaenda kupenalonga mberi kwemutare pandipepenalonga ndakuda kuti ndinopinda pabhodha ndimwe papatopira 2 weeks ndakafonegwa nemukoma wangu anambotaura nchiti anonzi Douglas Changira noti badhagi ndiye mukuru webhaka zvakatika ndezvekuti akandifonera mwe akandifonera akanditi dzoka usadi
usatiza dzoka zvatoitika mbona wangu zvagara zviri mukurarama mamuchigo plashiri kumatare kokutongotaura kuti nyaya iri panyaya yechi mutuni but mwoyo wangu waendera ndichada kunopinda mbhazi ndo pandakatangira kuona kuti zvechokwadi izvi ndikuzvitaurira kuudza pamwe chete nevamwe vari panze papo kuti unyange wakanganisirwa nemunhu zviri nani uzame kuti uwane kuinda asi usauraya munhu nekuti ukauraya munhu zvinozoitika kumberi is too big pane zvinhu zvinorwadza zvinoitika mulife. Akati ndichida kupinda mubhazi ndakaona munhu uya anowanda taura nezvake anoinzi Nicholas Matarano akamira pabhazi mandakauraya uya direct zvokuti ndakabvunza munhu angari pasi ndikati ko munhu akamira pajo uri kumuona here umwe wangu andanayo akanditi ndamunhu ndikudi andiri kuona vision ndaiona ndini chete haina umwe munhu aikwanisa kuiona kunze kwangu pandakada ndinoadvansa ndirambe ndichida kupinda mubhazi muya munhu yakachinja kuti munhu yangochinja kuti ndakuona like python chibva ndaona kuti hapapindiki chibva ndadzoka ndanovata ndabva ndatobva apapo ndikanopinda mune rimwe bhawa ndikasvika ndikatokecha umwe munhu ndakakecha ndikaenda neamba mari wanga uina izvo mari ndandinayo sokuti ndandapuwa mari kwanandakapa but ndavata mumwe munhu ndakavata ndakanyatsoga kuti apa ndapepuka but ini ndireti pandakanyatsoga ndapepuka ndatosvinura but muna chinhu chaingouya pandiri achinitaura yangu nditi wakandiurayirei dzokera unoudza vanhu kumba kwedu kuti wakandiuraya ndiwe izvi zvakaramba chindishungurudza kufamba kungu zvokuti ndaenda kushungurudzika chiro ndifare zvinoita vamwe ndasingachakwanisi kufara zvinoita kuti ndifone kumusha kuti ndiudze vari kumusha madzikoma angu vari kumarishongo kuti ndo zviri kuitika pandiri handina kukwanisa kuti ndodze mukoma wangu ari kumimoza kushabhani kuti ndo zviri kuitika pandiri handina futi kunge ndakwanisa kuti kuvadza ndondachika ndikaudza vanhu ava vachaudza mapurisa kuti ari pakati ndobatwa futi but nepo yakaramba ichingonditenderedza kupesera mari yandanayo yapera ndikafamba from Penalonga to Mutare netsoka ndikazosanganawo nevamwe vandaiziva nawo navo mumamutare kusvika ndazodzoka kuno kuHarare ndava muno muHarare ndikazokwira motoro dzavamwe kuziva kusvika ndanosvika mugweru pandakati ndichingosvika mugweru chinhu chandakatanga kuita ndakatanga kuzivisa hama yangu yepedyo kuti ndauya inini hangu kana kuri kunzi ndonotongwa hazvina ndinotongwa asi nini zvinhu izvi handina kuzviita nekuti nekuda panguva ndetandaitaura zvinhu izvi ndichimuzivisa ndakatanga kuchema nekuda kwokugwadziwa nesituation handanda kutarisana nekuti handisina mufaro pandiri kufamba pega pega kana pese ndikambozama danda maprofita ndangonzi dzokera kwamakabva baba nopedzisa zvamakaita panguva yese iri kuitika zvinhu izvi kumba kwedu vanhu ava vakatouya vakasiya kofini pamba pachivanze svika isusu kusvika mwana wenyu imi adzoka kana mwana wenyu ami asina kudzoka hatisi kuzokwanisa kuviga chitunha ichi nyaya ikatoenda kuna chifi kana kuma-MP vakazotaurirana sekuru wangu akazobvisa mombe dzinokwana kuti alevhi nekuda kwenyaya iyi ini chizodzoka ndasvika mumusha shoko randakatanga kuudzwa nasekuru ndire kuti wakandiparira ngosi zvino zvekuti zvakandishungurudza futi kuti sekuru ndakutoshungurudza futi pamwe chete nevanhu vefamily vasina mhosva yavanodi yavanoziva but nekuda kwekuti nini ndakazongosvika pangoti inini hangu kana mapurisa achindibata ngandibata ndobva ndafonera Mr. Mandipa anova ndiloya mugweru but vanoshandira mumedias nini handina mari yanayo ndine 400 but ndoda kuti munimirirewo nyaya yangu yakamira so vaya vamwe izvi ndikuzvitaura kuti vaya vamwe vataitamba navo vaya vatinavo mukupara mhosva vaya kana vaitituma vaya mukupara mhosva kubva zvandauya pano pajeri up to now handina kana fese kana hwana wavo wandandaona pano kana rubatsiri wakandipa hapana but varivo vakandituma kuti ndipesere ndipinde mumaini vaindifurira kuti ita kana ukaita tokubudisa mujeri of which ivo havo vanga vasingatiurai vanhu but ivo vaiti mugwisane navo kusvika makwanisa kuti muchere andika taigwisana navo vanhu ava zvizvo but kuzofa uko munhu kwakazongouya havo but izvi ndikuzvitaurira kusanganisa nevamwe vavo vari panze ndichivakuzawo kuvaudza kuti varume nyaya iripo
tikabuda patiri papo patenge tiri tisanyengerwa kana kusvika pakuuraya munhu ukationa zvanetsa kuti izvi zvanyanya izvi zvinani munhu atouraya iwewe zviri nani than kuti wouraya munhu because so far senze ndagara pano pachikuru maximum prison ndaona zvakawanda. Panapa makapiwa makore mangani? So far pamhosva yangu haya ndakapiwa 46 years. 46 years. Machovha makore mangani? So far ndadzonza 7 years. Saka kuti pa 7 years hapana kana munhu 1 atayazogona ine kana 1 munhu atakundiona kutorarama kana tiri kutorarama zvaneri yabva nenga achitipawo nenge hembe dzekupfeka uye kutidzidzisawo zvidzidzo zvakaita se ana World Bible School. Ipa munarabva kuti vanhu verehab maofficers amunoshanda nawo vari kukubatai sei muzvidzidzo zvamuri kuita izvozvo izvo? Tinoda kuona kuti basa ravo vari kugona here kana kuti havasi kugona? Kugona basa ravo ndinoti vari kugona nekuti ndichikura inini I wasn't stable but kubva zvandagara navo verehab vanotouya vototitora vogara nesipasi then kana vakagara nesipasi vatiudza no vakomana izvi nezvi zvinoitwa zvakaitika but Mwari ndiye anoziva kuti sei. Saka kamuitiro kavari kutiita vari kutidzosa muvamwe zviya zvokuti tata marebels but seni zvangu ndadzoka muvamwe zvokuti handifungi kuti ndikanzi ndabuda jere ndichadzokorora including nerehab nemaitudziro avari kutiita nekudzidzisa kwavari kutiita ndifungi kuti dziri kuti pane pandichanzi ndadzoka futi mujere because chirimo mumatiri masection kana masero matiri matogara tinogara zvedu asi vanhu vari panapa ndosofuna moziva kuti tiri vanhu vakatogwa nzvimbo dzakasiyana siyana vari sabhoni veuko neveuko tikaunganidzwa pano pamwe kune vamwe vavo vanenge vachitozviti isusu tiriso hatihangu but inini ndinomwe vanhu vavo but sofa ndamunhu wekuti chiro munhu akandituka kana kuti munhu akanditaura zvinobhoa ndakukwanisa kuzvidzora ngokuti hazvina basa because zvagara zviri muchi mbano ndakungozozvitora sesimbo ngokuti hazvina basa including rehab kuti vakatiudzisa kuti no kana munhu akakudai unomudai kana munhu akakudai unomudai ukaona kuti munhu anozokwanisa kutaura naye zvina vanhu vakuende pabhesi pako ugara kuti unyarara kuenda kuenda kuchikoro kumabhenji unoti unodzidza kana tora bhaibheri rako utanga kuverenga zvako bhaibheri ndichitenda zvisingaiti kuri apo kuti kunyange zvangu hama dzangu dzisingauti zondiona vane shungu dzakawanda zisingaiti ndinofunga ndafonesa handizivi manamba ose andaifungidzira kuti vanouya vamwe vanotouya havuyi vamwe vanotouya ndichazodai hapana kana tati auya izvezvi ndikataura pano ndikuda rekodi but I hope kuti rehab pandakaiudza kuti ndikuda kuti ndiwanewo kuti nditoreko rekodi rangu ndikwanisa kuti nditoapiwo kana kuti nditoise maybe ndingakatigonjerera musinzi rakakurisa vana sekuru vedu maprison officers erehab vakandipindura vakati hazvina kuipa chatiringoda kubva sarapi nhamba yako netsamba then tokwanisa kuti tinde kuuigwa wakatongegwa tinotora rekodi rako handinotenda singaiti. Pawakatongwa wanga ine makore mangani? Pandakatonga pawakapara mhosva actually? Pandakapara mhosva ndandine 17 years. Saka chikumbiro chako chaungade kutinga even kana kuti kuhurumende kana kuti kuhama dzako ndechekuti chiti chipedza chirongo? Chandinokumbira kuhurumende ndechekuti ngavatinzirewo dzidzi takakanganisa hatina kuita tichida zvinhu zvinongowanikwa mukurarama pana panenge ada kuuraya munhu ndichida but zvinhu zvinongowanikwawo mukudi kurarama. Saka ndaikumbirawo pavanoitawo zveaministi kana handizivi zvinenge vakwanisa kuti vatitirewo tikwanisewo kubuda panze nekuti mukazvitarisa maegis edu especially isu vadiki takawanda togona kunge edu tine vamwe vanogona kuti vabudawo pashi vanonodzokorora but I don't think kuti nemagwadziro anoita pano pachikuru maximum kana kusanganisira situation yatitorarama tiri handifungi kuti pane munhu angapara zvekare. Ndichiti zvekare kuhama dzangu kuvanhu vekwamajoni kukanganisa nakakanganisa asi hazvirevi kuti kana mwana akanzi akanganisa mobva matomurasa zvachose makuti hachina basa ndakurarama senherera semunhu asina hama. Izvi mukatarisa handina kana bhutsu mapusha ndakatopfeka ndakamapuwa nevamwe but idzo hama dziripo kuti ndiwane kutoti ndidye chikafu kana mafuta ekuti ndizore ndotanga ndakumbira kana ndatoita kuti ndiwina piso yeke kuti ndiwane kuti nditekere munhu mvura kana kuti nditese kuti ndiwane kurarama but hama dziripo. Saka ndaikumbirawo
kwavari vangavandiregerere ndinoziva ndakatadza asi semwana ngavandirasirewo mhosva ndichingoti kune madzikoma pamwe chete nana sekuru nana mai ngavandiregerere ndakatadza singaiti kutangira ikoko kushurugwi kumarishongo ngavandiregerere singaiti ndakarayesva zvirimo mukurarama ndina hangu zvimwe zvandingakwanisa kutaura zvendiri mukati iye zvino hazvina kana mapepa ekuti ndikwanise kunyorawo mapepa handikwanisi ndingakudza ndiri kutonyora izvi form 4 but kuti ndikwanise kundirejista pacharejista vamwe unyora handisi kukwanisa kundirejista kana makaunda bhuku acho kana mabhuku kana mapeni acho handina saka ndaikumbirawo help ipapo aiwa maita basa mukoma ndinotenda. Thank you.